Hello, my good friends, and welcome to the Mama Shona Show. I am Mama Shona. And what is your name, my good friend? Wow, your name is beautiful, okay, my friend? Very good. Okay, today we're going to be learning about our first words in Shona. We're learning about what? First words in Shona. Are you ready, my good friend? Are you sure? Okay, my good friends, let's go. Tichienderera kumberi nekudzidza mamwe mazwi matsva, izwi randinoda kukudzidzisai ndi mvura. Mvura. Ngatiite tese mvura. Ngatiite zvakare mvura. Ngatiite zvakare mvura. Aha, muri kugona zvisingaite shamwari dzangu. Zvino pane angatiudzawo kuti mvura nechirungu tinoti kudini? Anotibatsira kuti mvura nechirungu tinoti kudini? Water. Ah, agona. Agona, Baba Shona. Good. So mvura nechirungu tinoti Water. Mvura. Water. Nechishona mvura. Nechirungu water. Nechirungu water. Nechishona mvura. Ah, good. Muri kugona zvisingaiti shamwari dzangu. Asi panguva ino taakuda kutora mvura iya tiise mumutsara. Ndiani angatibatsire kugadzira mutsara unezwi rekuti mvura? Mvura. Alright, regai inini nditange. Inini Baba Shona ndinofarira kunwa mvura. Kana neni, kana neni. Inini ndinogeza nemvura. Good, handiti? Yes. Good. Tashandisa mvura tichishandisa mutsara, handiti? Zvino taakuchida zvino kuvaka mutsara tichishandisa chirungu. Inini, Baba Shona. Alright, regai titange naTendai, tozouya pana Mama Shona. Okay. Water is colorless. Ah, good. Agona, handiti? Good. Regai tinzwawo kuna Mama Shona. Water is life. Ah, good, handiti? Right, ngatimbonzwei shamwari dzedu dziri kumba kuti dziri kugona here. Ah, good. Ngativaombererei maoko. Ah, good. Vari kugona zvisingaiti. Ah, tichidzidza mazwi edu matsva, rimwe izwi ratiinaro ndi panze. Panze. Ngatiite tese panze. Ha, ko tichida kuti panze nechirungu tinoti kudini? Ndomboedza. Ehe, chimbozamai tinzwe Mama Shona. Tinenge tinoti outside. Ah, Ehe. panze nechirungu tinoti Outside. Zvakare Outside. Aha, panguva ino ndaakuda munhu anogona kugadzira mutsara achishandisa izwi rokuti outside. Inini, Baba Shona. Yes, Tatenda. Panze manheru panotyisa. Ah, Tatenda ashandisa panze, handiti? Ashandisa ni panze, rinova iro izwi redu rechishona. Izvezvi taakuda anoshandisa outside mumutsara. Outside. We play outside. Ah, agona, handiti? Good. Hanzi we play outside, handiti? Good. So tati isusu panze nechirungu tinoti Outside. Nechishona panze. Nechirungu Outside. Ah, tatenda. Ah, good. Ngatizviombererei maoko. Good. Tiri kugona zvisingaiti shamwari dzangu. Asi tisati taenda, ngatimbodzokorodzei futi zvakare mazwi aya atadzidza. Rekutanga ratadzidza ndiani? Milk. Milk, handiti? Tadzidza isusu kuti milk, tikati neChishona milk tinoti Mukaka. Nechirungu Milk. NeChishona Mukaka. Good, mukaka. Tadzidza futi zvakare kuti mvura, tikadzidza isusu kuti nechirungu inonzi Water. Nechirungu Mvura. Ah. Hanzi chirungu. Tiri kuita nechirungu, vaMashona, handiti? Aiwa, ngativadzidzisei one last time. Ngativadzidzisei Mvura. Nechirungu Water. Ngatiitei zvakare. Water. Good. Tikazodzidza isusu izwi redu rekupedzisira, panze. Panze, tikati isusu panze nechirungu tinoti Outside. Tinoti Outside. Ah, muri kugona. Ehe. Baba Shona. Yes, Tatenda. Kwemimi hamuna kuzotipawo mutsara wenyu wepanze. Oh, Eh. zvechokwadi handina kukupai mutsara wangu tichishandisa izwi rokuti panze. Mutsara wangu inini unoti Baba Shona neshamwari dzavo vachamboenda panze. Ah! Alright, shamwari dzangu, ndinovimba kuti muri kunakidzwa nekufara nekudzidza mazwi matsva pano paMamashona Show. Izvezvi takuda kumbodzidza mazwi akapesana, nechirungu opposites, handiti? Ndichatanga nezwi rekuti vhura. Ndiani angada kundiudza kuti rinopesana navhura ndiani? Ah, ndokwanisa kumbozama. It's okay. Izwi rinopesana nandivhiki. Kwete, Baba Shona. No. Asi ah, vhura. Ehe. Vhara. Well done, Tatenda. Baba Shona, opposite yavhura ndivhara. Ngatiitei tese: vhura, Vhara. Vhura. Vhara. Kwokuvhura kwacho tinoti chii nechirungu? Ndanangada kutibatsira. Open. Very good, Tendai. Kuti vhura tiri kuti open. Vhura. Open. Vhura. Open. Ko opposite yaopen tinoti chii? Kana chiti vhara tinoti chii opposite yacho? Ehe, yedzesera hako, Tatenda, taura hako. Close. Oh, wagona, Tendai. Ndo zvanga ndichitofunga. Tatenda. Like. Kana tichiti open, opposite yacho ichi? Close. Close. Open. Close. Vhura. Vhara. Vhura. Vhara. Iko zvino takuda kumboona mufananidzo wekuvhura. Ngationei. Ko opposite yacho, izwi rinopesana navhura ndivhara. Timboona. Ah, izvi zvinonakidza. Saka ndiani angada kutiumbirawo mazwi nezwi rekuti vhura? Ehe. Inini. Vhura. Ndinofarira kuvhura zvipo paKisimusi. Well done, Tatenda. Kukana nechirungu kuvhura tati tinoti chii? Open. Opposite ya close. Ngatitaure kuti open tinoti chii nechirungu, Tendai? Open. Close. Chitipa mutsara wacho. Okay. We open gifts on Christmas. Well done, well done. Chitipawo neShona, Tatenda, kuti vhara, mutsara wekuti vhara. Vhara tepi kana wakwesha mazino. Very good. Ko iwewe, Tendai, close. Give us a sentence. Close. Close the door behind you. Well done. Hameno, Baba Shona, muda kumboedzeserawo. Ndichishandisa izwi rokutani? Vhara. Vhara. Ini ndinofarira kuvhara door kana ndakuenda kunorara. Very good, Baba Shona. Shamwari dzangu, tadzidza mazwi anopesana kana kuti opposites. Vhara is what? Close, handiti? Vhara, close. Close. Vhura. Open. Vhura. Open. Very good shamwari dzangu. Good shamwari dzangu, muri kudzidza muchiteerera. Inini ndine mamwe mazwi andinoda kukudzidzisai futi zvakare. Izwi rokutanga randichakudzidzisai ndi kumusoro. Kumusoro. Pane anokwanisa kutiudza nechirungu kuti kumusoro nechirungu tinotaura tichiti kudii? Ah, ah, kumusoro nechirungu tinoti Up. Aha. Up. Ah, now takuda kuti tiise mazwi aya tichimaisa mumutsara. Tichatanga nakumusoro tichimushandisa mumutsara. Handiti ndizvo mama Shona? Ndizvozvo chaizvo. Pane here angade kutibatsira kuumba mutsara achishandisa kumusoro? Makore ari kumusoro. Ah, agona handiti? Chokwadi. Good. Takuda zvakare kuti tizviise muchirungu. Nhai Tendai, tinotaura kudini nechirungu tichishandisa up? Look up. Yes. Very good. Yes. Handiti agona. Tichienderera kumberi, rimwe izwi randinoda kukudzidzisai ndi pasi. Pasi. Ngatiite tese. Pasi. Tatenda ari kuratidza kuti anenge anoriziva izwi iri. Tisati tarichinja muchirungu, Tatenda, chimbotipawo mutsara uchishandisa pasi. All right. Masvosve anofambira pasi. Ah, agona handiti? Good. Mama Shona, mungatiudzawo here mumwe mutsara tichishandisa izwi rokuti pasi? Pasi petsoka yangu pari kuvava. Ah, good. Ah, inini ndoda kushandisawo izwi rokuti pasi, handiti? Inini ndakasvika ndikanogara pasi pomuti. Ah, very good. Good. Tonorera ka. Good, handiti? Good. So taakuda kuti tichi Wait. Yes. I'm the only one who didn't come up with a sentence or a word. Ah, good. Iwewe taakuda kuti utiudze kuti pasi nechirungu tinoti kudini? Down. Ah, good. Agona. Tinoda kuti abva atipe mutsara achishandisa izwi rokuti down. Regai tinzwe. The teacher told everyone, sit down. Ah, good. Agona zvisingaiti. Good. Taakuda kuti titangidze kwatatangira. Kwandati inini kumusoro nechirungu tinoti Up. Tinoti Up. Tinoti Up. Ko kana tida kuti down nechishona tinoti kudini? Pasi. Pasi. Ah, ndisi kukunzwai. Pasi. Pasi. Down. Pasi. Pasi. Down. Kumusoro. Up. Up. Pasi. Down. Down. Kumusoro. Up. Up. Kumusoro. Magona chose. Nofara nekuti munogona, muri shamwari dzinoteerera. Ngatizviombererei maoko nekuva vana vanoteerera. Alright, shamwari dzangu, welcome back. Alright, panguva ino shamwari dzangu, I hope muri kunakidzwa, muri kufara nekudzidza mazwi manyowani atiri kudzidza pano paMama Shona Show. Izvezvi tane izwi itsva ratoda kudzidza. Rinoti tozoonana, tozoonana. Ngatitei tese. Tozoonana. Ngatitei futi. Tozoonana. Tendai, tibetserawo kuti tozoonana izwi reshona. Ko muchirungu tinoti chii? Goodbye. Very good. Wagona chose iwe Tendai. Muchishona tinoti tozoonana, muchirungu goodbye. Ngatitei tese muchishona. Tozoonana. Muchirungu goodbye. Very good. Baba Shona wabva utiratidza action yacho. Tiitirei Baba Shona. Ndokuti tozoonana. Tatenda, chimbotivakirawo ka mutsara nezwi rekuti tozoonana. Tozoonana kudenga. Abva tifungidza kuti tiri kusvondo naye. Alright, Tendai, chitiudzawo kuti sentence yekuti Goodbye tinoivaka sei? Goodbye, my friends. See you next time. Ah, very good. Asi hatisati takuenda, Tendai. We are not going home yet. Alright, Baba Shona, mungadawo here kutibatsira nemutswara wezita rekuti tozoonana? Ah, good. Shamwari dzangu nemi mose makanditarisa, tichazoonana kupera kwegore rino. Ah, well done, Baba Shona. Izvezvi takuda kudzidza rimwe izwi rekuti ndibetsereiwo. Ah, rakarebesa handiti? Ngatiripatsanure tichiita tese. Ndibetsereiwo. Rakareba, Baba Shona. Minotendai, ndibetsereiwo, chimbondiudza kuti nechirungu tinoti kudii? Help. Nechirungu ripfupi, asi nechishona rakaita sei? Rakareba. Ngatiitei tese, help. Nechirungu help. Alright, Tendai, chitivakirawo sentence nezwi rekuti help. Okay. I asked the teacher for help. Very good, very good, Tendai. Ko Tatenda, nechishona ndibetsereiwo? Tendai, ndibetserewo kutaura chirungu. Ah, very Help good. you. Very good, magona. Right, shamwari dzangu, tadzidza mazwi maviri. Tadzidza kuti tozoonana nechirungu inonzi chii? Goodbye. Goodbye. Nechishona Tozoonana. Nechirungu Goodbye. And then rimwe ratadzidza nderekuti ndibetsereiwo, handiti? Yes. Ndibetsereiwo ishona, nechirungu help. Help. Ngatitei neshona. Ndibetsereiwo. Nechirungu Help. Very good, shamwari dzangu. Right, shamwari dzangu, pakubetserana apa muri kumba, musatya kukumbira mama kana kuti daddy rubetsero kana muchida kunyora homework yenyu, handiti? Yes. Very good. Baba Shona. Ah, maita basa chaizvo, Mama Shona. Ndine mamwe mazwi matsva andiri kuda kukudzidzisai pamusoro peamapiwa naMama Shona. Izwi redu rekutanga ratichadzidza ndi wedzera kana kuti pamhidza. Ngatiitei tese. Wedzera, pamhidza. Ah, good. Ngatiitei zvakare. Wedzera, pamhidza. Handiti wedzera kana kuti pamhidza zvinoreva zvimwe chetezvo, handiti? Asi taakuda kuti tinzwe kuti wedzera kana kuti pamhidza nechirungu tinotaura tichiti kudini. Ha, pane here angade kutiudza kuti wedzera kana kuti pamhidza nechirungu tinoti kudii? Ah, vari kugona, Mama Vari Shona. kugona, Asi sure. regai timbonzwa kuna Tatenda kana Tendai kuti wedzera kana kuti pamhidza nechirungu tinoti kudii. More. Ah, Very very good. good. Agona. Tinoda kuti abva agadzira mutsara achishandisa izwi raataura. Umba mutsara tinzwe, Tendai. I asked the teacher for more crayons. Ah, Done. good. Agona, handiti? Regai tinzwe kuna Tatenda kuti kana achishandisa wedzera kana kuti pamhidza mumutsara anotaura achiti kudii. Baba Shona. Ehe, ehe. Wedzerai mamwe mazwi ekutidzidzisa. Ah, Done. good. Agona, handiti? Hanzi tiwedzere mamwe mazwi ekumudzidzisa, handiti? Asi tisati tawedzera mamwe mazwi, ndoda kukurangaridzai pamusoro pemazwi atatichidzidza nezvawo. Izwi rekutanga ratadzidza isusu muzuva ranhasi ndiani? Manga musiri kana kumboteerera. Tataura izwi redu tikati wedzera kana kuti pamhidza, handiti? Tataura nezvekuti wedzera Wedzera. kana kuti chii? Pamhidza. Aha, ko rimwe izwi ratataura nezvaro? Kuti more. More, zvichireva izvo kuti kudii? Wedzera. Nechirungu? More. Good, magona chaizvo. Regai tikuomberere maoko nekuva vana vanoteerera, murambe muchiteerera, muchidzidza zvatakudzidzisai. Handiti muchiruziva maomberero atinoita? Ngatiite tone, handi tone. Baba Shona, pane rimwe ratiri kuda kuita. Mwana anoita sei? Mwana anochema kana kuti anokambaira. So izwi rada kukudzidzisai ndi kambaira, handiti? Ndiani? Kambaira. Again? Kambaira. Good. Ko kana tichida kuti kambaira nechirungu tinotaura tichiti kudii? Ndiani anoda kutibatsira nechirungu? We say crawl. Handiti ndizvo, handiti? Ndizvozvo. Right. Tendai, toda kuti ubva waumba mutsara uchishandisa izwi iroro. The baby crawls. Good. Aita sei? Agona, Agona. handiti? So tati isusu kambaira nechirungu tinoti Crawl. Tinoti Crawl. Ko nechishona? Kambaira. Nechishona? Kambaira. Nechirungu? Crawl. Nechishona? Kambaira. Good. Tatenda, toda kuti ubva waumba mutsara uchishandisa izwi rokuti kambaira. Mwana anokambaira. Good. Agona, handiti? Yes. Good. Ngatimomberere maoko. Thank you, Baba Shona. Matidzidzisa mazwi mahombe anonakidza, anofadza. Takuda kuenda pane rimwe izwi rekuti famba. Famba, famba. Tendai, kuti famba nechirungu zvinorevei? Walk. Very good. Very good, Tendai. Ko iwe Tatenda, tiumbiro mutsara nezwi rekuti famba. Ndinofamba kuenda kuchikoro. Very good. Tendai, chibva watiudza kuti nechirungu tiri kuti chii? I walk to school. Very good. Baba Shona, tipewo ka wenyu mutsara. Ndoda kutraya ndichishandisa famba. Baba vangu vakanditi, Baba Shona, Baba Shona, famba uuye kuno, ndokune mutsara. Ndobva ndafamba ndichienda ikoko. Baba Shona, so very good. Alright. Takuenda pane rimwe izwi rekuti mhanya. Ehe, zviri kuita Baba Shona izvi ndokumhanya. Saka iwewo ita kuti mhanya. Hande tione. Mhanya. Nechirungu, Tendai, what is mhanya? Run. Tendai anogona chirungu, ngatimombererei maoko. Very good, Tendai. Can you please construct the sentence using the word run? I run faster than Tatenda. Kunyepa. Kunyepa. Kunyepa uku. Aiwa Tatenda, unokundwa iwe. Nonsiya. Chitiudza kuti Tendai ati chii muchirungu, iwe woisa mushona. Handei toni. Angachinyepa, but ati anomhanya kundipfuura. Very But good. akunyepa uyu. Run faster than you. Alright, shamwari dzangu, magona chose. Good, shamwari dzangu. Ini ndine mamwe mazwi matsva andinoda kukudzidzisai. Izwi rekutanga randinoda kukudzidzisai ndi mira. Ngatiite tese. Mira. Zvakare. Mira. Zvakare. Mira. Good. Pane here angade kutiudza kuti tinoti kudini kana tichida kuti mira nechirungu? Yes, Tendai. Wait. Good. Agona, handiti? Yes. Wait, handiti? Mira nechirungu? Wait. Nechirungu? Wait. Good. Toda kubva tati Tendai abva atigadzirira mutsara achishandisa izwi rokuti wait. Tendai. wait for the bus at the bus station. Ah, good good regai tinzwe kuna Tatenda kuti ati kudii Tendai neChishona. Tinomira pachiteshi takamirira bhazi. Ah, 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 agona handiti? Ngatimuombererei maoko. Ah, right shamwari dzangu, nhasi tadzidza mazwi akawanda, mamwe akareba, mamwe mapfupi, mamwe anosekesa zvachachiitwa naTatenda uyu. Saka shamwari dzangu, kana muri kumba ikoko, muri kuchikoro, dzidzisai vamwe nekuti Mama Shona vari kuti kudzidza hakuperi. Nechirungu tinobva tati chii? Learning never ends. Kudzidza hakuperi. Learning never ends. See you next time, shamwari dzangu. Bye bye.